kaifunga kakangwarisa idenja zone Lioni kaifunga murudu ndiri munyowani ndakakawachisa kunza sunshine makwikwi kakanyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakanyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor nakasangana nako Tuesday kakanditipa kuti ndonzi Millicent ndikandita kasati kane face ndikati baby mina ndikuudze ndiri kuti uite yangu girlfriend ndikanditi nkwasha ndikwaniyoyi nakabva ndakachuna kuti baby usazvigaire mfana wakadaya uwanikwe saka taura nendimushe nechemoyo kakati ndingazviruze rasa varege ndivabvume kakanditarisa nezizo kakanyamwerera kakandidira samnenge mune mangoromera asati ndambo ona ngomana anotsvetera semi zuva rindirora ndichazoranganyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakandinyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakanditi ndoda airtime padi ya $5 usati pe kutenga mega juice ndakochinjiswa mahairstyle musaloni mari dross ndazibvudzi rangu rane growth airtime ndikakatengera bhadhi nemega juice ndikakatumira asi chakandishamisa akana kundifonera chakakakwanisa kundiisira meseji kachiti kwasara kuenda gazapepa isinyaya kwese kwanoda tende tinovhaya takanokasiya mudraya after an hour kakanditsvaga chakandishaya kega kakazviona kuti chachaya asimaiya musaloni akati toda mari kakati please musandidaro vanhu vamwari akati ndine celebrity musandiruvezga ndicelebrity kumba kwenye pana toda mari ndinyangira naona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakandinyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor nakasangana nako Tuesday kakanditipa kuti ndonzi Millicent ndikandita kasati kane face ndikati baby mina ndikuudze ndiri kuti uite yangu girlfriend ndikanditi nkwasha ndikwaniyoyi nakabva ndakachuna kuti baby usazvigaire mukana wakadaya uwanikwe saka taura nendimushe nechemoyo kakati ndingazviruze rasta varege ndivabvume kakanditarisa nezizo kakanyamwerera kakandidira samnenge mune mangoromera asati ndambo ona ngomana anotsvetera semi zuva rindirora ndichazorangarira idzenja zone kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakandinyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakandinyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri down to doctor kakandinyangira ndaona kaifunga kuti zvimwe kachandikokota pese pakaifona kairi kwesa airtime kasazisiva kuti nini ndiri